Ndinoitwa Aupesh Makwenda. Ndakatanga kuuya pasowe ramadzibaba magirazi mwedzi 2 yapfuura paseri apa. Ndakava ndisina chinhu chandinacho. Ndaingove munhu aingotendera nenyika. Ndine munhu aizikanwa mudzinza kwedu kuti hauna chaunoita padzinza. Ndai basa rangu nderekudhiraivha motokari, matraki, makombi, mabhazi. Eh, nditanga kusvika pasowe panapa ndakatanga kungosumudzwa pane vamwe zvikanzi baba sumukai imi mune resenzi ramunaro handina chari kushanda paupenyu hwenyu ndikati ai chokwadi baba kubva ipapo vakatanga kundibatsira vandibatsira ndobva ndatanga kuenda kubasa kwandaitanga kushanda ndobva ndapuwa kombi nyowani ndikatanga kudhiraivha kupfurikidza nepasowe repano pamadzibaba magirasi ndakatanga kufamba nekombi iyoyo iri nyowani kudzimara kwabva imwe kuchando bvazaita mbiri ndobva ndadzipiwa dzese dzaatu maoko mangu ndakushaya ndofamba nadzo sei dzaa mbiri ndobva ndazotsvaga wangu kudrive saka kutaura kuno kombi dzaa mbiri dzandakatopiwa kubva kuchando dzandakutomaneja samaneja saka kutaura kuno ndatomaneja saka ndinoda kutendawo zvipasori nobaba magirazi pane kuyambuka kukuru kuri pano pasowe zvichopfurikidzawo mazuva apera aya ndakabva ndavhura shopu yangu kutaura kuno ku ndatomubhizimisi meni ndakutonziwo murungu vamuka sei murungu takuda kutambira saka ndinoda kutenda ndizviri pasowe rino nababa magirazi pane kuyambuka kukuru ndinoti vose vane matambudziko seangu wandataura uyai kwamadzibaba magirazi pane zambuko pane yambuko aiwa tinotenda nezviri pano pasowe rino rababa magirazi ratiyambusa ndinotenda hangu.